Mwana uyu akapedza chikoro kurapera muna October grade 7. Zvadaro ndakatora mwana wangu ndikacherechedza mwana wangu kuti mwana wangu uri right here. Mwana akati mama ndiri right. Mwana wangu uri right here. Mwana wangu akati mama ndiri right. Iwe inini sekuona kwangu inini andizoza kuzonda zvakanaka. Ndakatora mwana wangu ndikaenda naye kunotenda mai youth village worker wari muno mumamidzani village rino. Ndikaenda naye ndikanoti mai ndinokumbira kuti mutitarise kuti mwana wangu uyu haana pamiri here. Ndoti ndinokumbira ndizive noti handizozivi kukura kuti mwana sikana anogona kunga ane zvimwe zvaari nazvo. Vakatora matanho samai womukuru kuti regai tione kuti mwana haana pamiri here. Wadaro mai wakati handisonatsa kuona asi takadzidziswawo kuti kuchipatara tikaona tikamezha measurement dzedu dzatinomeza nadzo zvaunosaiza nadzo dzikatipa tumaera tuviri zvinoratidza kuti mwana ane pamiri. Saka mai vakati handisonatsa kuona zvita sekunge anapo. Tabvunza saka kana pamiri paripo ngepani. Mwana akambotya rini kutaura. Chekutanga chandoda kubvunza na makadana nanguva yakareba sei? Chambodada nguva yakati muna November 2022 takarara tesekai ndakatanga sangana naye kujana. Wakabarwa zuva ripi? 19 July 2006. Gore neri ndo rausvitsa 17. Nditaure nenyaya ya akakumirira papi? Isusu magrade 7 yambondisara chiclass muchimboita kunyora zvamune masira. Saka tapedza kunyora kudaro isusu ndabuda ndokanga mukomana kanobva apo kemanyabvuri. Saka ini kankomana kakaditwa kamhane vandakita muchidi chimhanya vandasangana namukwekobva akangobva amira kumberi kwangu. Ndamona ini ndakazongomona angamira kumberi kwangu wamwe sasa wangu asoenda watinozozobuda navo. Yobva amira kumberi kwangu kudaro obva atanga kundisekerera vandati kusekerwa chii ndinotandika ndichemwoyo. Obva atanga kundisekera zvanzi yes zvanzi watobuda here ndikati ndatobuda zvanzi wakutenda kumba here ndikati ndakutenda kumba zvanzi mirapo ndopakabva ndibata obva ndidhonza roko obva enda neni musango ndopakabva ndibvisa bhuku obva ndibata muromo wangu kuti ndisanzike zvinota kutaura. Saka inini ndakabva ndasvika kutaura namama kuti ndozvadaitwa. Ko youth worker wamakataura naye mimi akati kudii akaziva kuti mwana akararwa naye ari mwana asati asvika zera? Yes, akandipa kuti endai nemwana kuchipatara.